Anditoona. Ita mbolo za Tomi. Tomi, Tomi. Chilanga oh. Desa kanagira mwe badhuze. Mafara badhuza barengo baba. Muideremba. Ne bedroom. Angame ngubeswa. Saka nasoma kutanga ngomi andipo nini? Musha update Ndiri kweli pano. Moudza muri kuti pane vayachitona. Zviri sei guys for the people. Saka pama pictures nezvimwe zvinhu takatumigwa kuti ndo vanhu vekuarea kwaChireve. kwaChireya. The first person wandakafarira ndimother ava. Ndikati mother ava ndavafarira ene ndoda kunyatsa kuti ava ndoda kunyatsa kuti ini ndinoda kubuda chigurukuru ndichisvetukira mother ava. Nemhaka yekuti vanondifungisa patakatanga kusangana naMai Ruva tiri kwaChivi. Ndo the first thing chakutumbira ni vane situation yawo. Saka inini ndakazvimirira vamwe vanhu vanogona kuchuza kuti ningi asi ini ndakazvimirira I think birthday present yangu ndichiselebrate pale kuti ndinola makeke nevangu. I feel like ava vanokodzera kuti vange vachiwana 2 rooms dzavo. Ndo inini according to me. Handiti mashowa chibundiudza munonza munzi imba isho mune vana vangani? Ndine 4. Ngokutanga nenzani Kuda kwashi chuya pakuda kuti chini mhorosa unonzani wewe? Kuda kwashi sana. Unodzidza kupi? Kajerwana. We grade ani? 5. Unotamba nani wewe? Hauna shamwari? Ko mwana unonziti wechitundo upi? ine nyasha ari hapo. Tina nyasha hapo. Aripi? Aenda kuderera neshamwari. Wanatsvaga gusha derere. Ko number 3 uyu iwe uyo chichimhuriso chiuya padhuze apa nini unonzaniwe? Anonzani? Ruthi ari grade no Ruthi isokisera rakapfeka iri wachindepiko modhire zvitoni hendi chiki unoendepi chasekerera. Kunamba 4 nde uyu unonzani? Sai mukomana uyu? Mukomana. Alright. Iwe nemakore mangani zve? 11. Wanotevera nemakore mangani? 9. Ko uyu? 5. Uyu? 3. Ko mwachoni watanzwa kuti mune mucheche? Wakashayika. Makabatsirwa mucheche rini? Nokuti vanhu vangaita kuti mune mucheche asi akashayika mai manje unovemba ma saka ni zvatambonzwa ndezvekuti kanzira taurai zvamamutaura kuti pano pamishande pano hapasi paTobias vanhu ndepachenjerai muzukuru wavo akaenda kufoja kuti nhoi asi pawo paanogara chaipo mai Tobias anogara apo padongo apo pakatamiswa nekushaya imba yekurara. Uya security mbonzwa muchitaurawo. Right, we ando ndimwe mudunhu yaimupufewo security. Agara mani pano. Apa agara mai pano. Taurai Agara mai avandi pachenjerai pano. Pamusha pawo pavaigara padongo iro. Pepanga pamusha pawo pavaigarawo. Vachizobva apo vasiya kusagara pano muzukurani. Muzukurani akaenda kupichenjerai. Vakaenda kufoja. Toka akaenda muzukurani. Tani musha uno. Vanhu vakati ngavafane kuuya pano. Vokamo avo. Vanhu vakati ngavafane kuuya pano. Ana kugara. Pamusha pawo papa chichakakodzera kuti pamusha padongo. Pakaputsika. Dzimba dzanziri dzacho dzimba matanda. Like murume waMother ava zvakare ndichakuisa futi peace. Handisi kufunga kuti auya pano ndopa ndati murume unyaendepi? Vanenge aenda uko kudzuru. Kudzuri ndokuri? Kumsoro. Kajirani. Alright. Mukufunga kuti vaenda kunoitei? Ndinotsvaga ufu hwekudya sadza. Hamuna ufu here izvozvo? Kozuro saka makadlei? Kutsvaga sei? kumbira. Mukumbira kunani? Kuna vanhu chimbondiudzawo makambokumbira mukapuwa naye.
ambotengerai chipfuka ndiani vakapuwa kwachidawa takapuwa ikoko kudzura tichikumbirawo mukapuwa ko manje vasipo zvekudii manje uyo tikatipiwa sipo dzekuwachisa munzwana kupi sipo mwana kupi wotsagawo mutsvaga futi asa uyo ausati awachigwa zvo yakapera ko chikoro unobvisirwa nani nekubisigwa manje adzidzisa nedhona wobhim orit saka manje ufomu kunotsvaga nhasi ukapera muchaita sei apa ndo pamuri kubikira ndo pamunobikira wana sipo chero ndiro dzavo vakabudisa vakasuka vanotokunda munhu mupenyu saka paina yekuti vari kushaya sipo mukaona vakadai saka sipo makapesera kuita sipo rini makapesera kuwana sipo rini nesvondo yakabva yapera saka musi kuziva kuti muchawana kupimwe sipo mungofamba muchindokumbirawo vamwe kuti tinayo inonzi chine chirudzi chenyu kuti tinayo kana tina ndizo tinayo tokumbirawo sipo handina tinayo ndizvozvo kana kuti tinayo kokuti ndaenda kutsvaka ufu moti chine anda kunokumbira ufu ndinokumbira ufu saka kumba kwenyu ndomupa murata nipa munogara kumba menyu bedroom menyu ndeumbi samuto nemubhedha zvo wachira kudya kuti kana vasina kudya vanaasamubhedha mumudeza anditoona uyu munyu uri pasho guys takuenda pamba pavo pacho pari kunzi pakapusika dzimba because panapa vakanzi vambofanira kugara ndonga mazvihwisisa hama yavo ndo yakamboenda kunokohwa fodla ndizvandii kuno yakanokohwa fodla ndo saka bva vanzi vafanira kugara patira kuzoenda futi pamba pavo imvura yarasvika zvepasi umu ndo muno mukicheni ndo mabikira maekera mobikira papi umu muno saka ndo muchii muno saka apa pane vatana apa ndedzenyu hoi munodzisa muno ko muregere kutsa kubedroom kwenyu chandinyebirei munovata munoini achakuvina sei kozvese pari kuna kusika mari vane dzimba ngani 2 orit saka manje vana ava uyu mukomana ka uyu musikana mukomana vanozodai zvokuvata vese vasikana hazviita handiti orit handi asi dzinoda kuwachwa nekuhembe saka uri muridzi weimba pachadzoka ngosvika achiti peki and go kana kuti peki and go murumu wanandisi mambo manyei voda kuvanzei kana zvikaomesa panzara kazvo unodzuriwa uyu unoisa mvura mupoto motora munenge munoti kuhwa handiti mudura handiti ka isitoti kudzura uzvoita zviufufu ungotora zviderere izvo zvobvwati mumvura ndowamukuda nawo ndomuriwo wakatowanda kunezvo iyi ndo bedroom yamuri kuvata orai zvakanaka wani nemitariko yavo ine hembe chii chamuda kubatsirwa nacho kati nimi ndimuvakidza tasvika kutanda navo zvii zvamukufunga kuti havakabada kubatsirwana nazvo tingataure kuti angabatsirwa nako kuvakwa imba yavo pamba pavo bosi pana pasi pavakasaka zvita kuda ngoti manye tisvike panhu pavo handiti padongo pakwe ndimi witness wedi handiti
Now tabva uko kuzasuku kumusoro kunoko. Saka I'm assuming kuti iyo ndio yamukutaura ndo stand yavo. Right. Panapa ndo pamamuchiti kudii madzi. Panapa ndo paifana kuisa. Saka masavadha ndobva yaturika mazengi. Aturika mazengi ndo madheza vapona mwana wavo. Mvura ndobva yanaya usiku. Vachiuya kuzotarisa kuti mangwana chova vatamise vasvike panapa. Ndokuna makazara mvura. Vakaona zvisina kukodzera kuti vagare pano. Saka musi wanaya mvura wakazara mvura wakavatepa. Vaive vari kumusoro musha umwe wekudzuru kwavakambogara zvongokumbirwa zvemadhezi vachitsvaga kugara. Saka uyu wanga ari womumwe musha umwe. Saka apa vanhu vari kungoti tingowana pakuti vadhezi. Saka uyu wacho naka vagarisa pakamuzi akazotuka ngapa nokuti. Yo kama. Oh, dzaBaba. Kwaziwa. Apa ndipo pastand pedapo. Paivhinza. Denga raivhinza mvura. Yanaya zvikuru. Tikabva tatama taenda uku kudzuru. Apa ndo papari pachi. Bedroom. Yakaita zvekutsemuka nepakati yakabva. Vane makore mangani. Oh maiti saka kuti vakabva pala pamai manje kako. Kana muchiti mwana wavo wakakuyamwa. Aiwa mwana wacho iye vakamuponera uku kwamai mukuku. Vatobva panapa. Apa ndizvo. Vamuponera apa ndizvo. Saka ukoko apo vanga vasati vane umbo wakakwana kuti vadini. Vavape apo kugara. Saka panapa mwana wavo iye wekupedzisira azoshayika uyu. Vakaita pamiri vari panapa. Saka kunoti zvinhu zviri fresh. Alright. Ndimasaura taura zvamukufunga. Mofungei vorega vachimbogara vakajegera kuhama here kana kuti voita sei? Ngava kumusha wavo. Nokuda kwokuti uye musha muridzi. Mutemo neyombudzi. Saka panapa pari certified ndepavo. Ndipano. Stand yawo yakapona sabhuku. Oh, akapona sabhuku kuti hakuna kulinda. Hapana ndopawo patonzi pawo ndipo akapona sabhuku ndopawo cha original place yawo ntirira kana kukutira kukana. Kazi sabhuku wacho ndini murume wangu ndo sabhuku wacho. Ndini cha sabhuku wacho ini ndakava panzvimbo iyo ino. Alright. Aho zvizinego. Saka patata kuti zvoni tiri kudiscuss navava tikati since variyo inini vanhu ndakachoose personally kuti ndoda kuti tiite give back to the community tichiitira ava mai ava. Chekutanga zvidhina zvo1 kwepi vanditaura kuti kuchitekete kwese kune kuzasi kutogwa kuna vanhu vanofurwa mamavhovhoneri Dina zvevu. Dina zvevu kana makore kana mvura yanyanya kuwanda zvitere kumakawa. Teforma imo muno. Zviwanikwa mvura. Panacho emergency. Kuti apana pana ovhoneri zvakamira yavaka emergency. Kureva kuti vanhu vazhinji vanovaka kunoko vanotora kuchitekete. Ini kuchitekete ndokuziva guys by the way. Transport. Isusu kana zvichibva kwazvinda kana kusenda kune mazizi dzaBaba ari kuvakwa ukokoka. Unozoguma kubhadhara 480 something because vanokuchaja kuti loda ari kuloda unoribhadhara ofuroda kuno kana vati havotobatsira vanofuroda mahara anomozviona ndochekutanga ko riverside muri wani
vanotakurira vatakurira makubatsirawo ipapo toisa ruoko ipapo nepitisi end apulazi ravo rinovaka komvura shaurapoyo mvura ini pamgodhi rapo vanombobatsira saka kureva kuti isusu katikukwanisa kuasista mai uyu isusu kumashema tota zvitina zviuye kubva kuchitekete zvitina zvavathiki tikutongoda 6000 saka ingori one zilod kugariri kuti saka zvinoreva kuti katakuna toenda ikoko tinonzwa kozvika kuno wavanosita 180 inodini 10,000 5,000 1,000 180 kuti kana zvadeva mangwanaka kuti zvezvara zvapano but vanoita vandivanoiva nezigonyeti rakadai riri ngatikati kasa consignment shoma iwe chauka price yavo imwe ndisikiziri 180 180 mukasa 4,000 mukasa 1,000 because I remember isusu zvedu zvaiva zviri ma 6,000 because vanoda kuti hatikwanisi kupfuura ipapo vakakudza kuti 7,000 vakunyepa saka guys isusu tiri kuti 30 times 6 ndo mari 180 saka tiri kuti 180 zvidhina 180 transport confirmed 360 imimi munoseshandisa aniwo kuno kwanotakura anonzi matashi ndo price yake akona kuti takuda kutanga kuchinja ndati matashi handiti kama saka kuti tiudze vanhu bo tida kuti zvive pajekerere matashi ndo anotakura matashi $180 360 tikuti iye transport yake 180 zvitina zvedu zvatiri kuda panapa 180 futi nekuti kutota kunza 6,000 bricks yes 6,000 dzakanakira pakuti 2 rooms dzedu dzinobuda zvakanaka yes then I think zvitoda kuti imwe yekuti inenge yakafara kukura nefamily 2 rooms we will see maybe 2 rooms or 3 rooms because pane mwana pane musikana pane mukomana oenda pakati maybe nekasmall kitchen zvinodependa nelaki renyu mai mwana muri kunamata here mukadzi wasabuka neinformation yese oraiti saka semende kuno kuinowanikwa kupi mashopiko apa inoita mari bag one from 13 14 15 ndo aisina zvoendera kuti 13 to 20 machi ma 32.5 ita mari ndo maprice acho saka asisemenjeri padhuze bosi inini the reason why ndiri kubvunza stereke zvese izvi pajekerere kudai tive vanhu vari siri kuda kudai ambonzisa uye tichionesana nekuti kwatiri kuno guys kuti tinobata tara it's 120 kilometers dust road saka ni at least zvikureva kuti semende yedu iriko kunoko zvinhu zvedu izvokuvatisa zviriko kunoko mvura iripo mapisenda aripo hatisi kuzvitora kure chinhu choga chatonetsa kunoko ndo mabricks ari kuda 360 hatinokwanisa kuti kune vanenge vachida vatibatsirewo tinge tichiita kuti ava vawane pekugara tochizoenda kumabhiridha handiti ndo imwe nyaya yacho zofanira kutaura handi variko anoaka mahara bosi davana varipo vanoda kuti volontiera kutibatsira then basa ravo tikariona rakanaka tine macontracts akawanda tinogona kuzovatora tovaisa kukambani manje anozobvumera because kana vari macontractor vakuru vanotirambira chero mukachema pamunoda ipapo mungowirana because munhu muti paanoda iye tumubhadhari iye achaja shamari mari yako wadiwa dai munhu anonzwisa zingaiti Tobias anochiziva normally yedu kana hari mauyu we don't allow kuti vatichaji tinova-offer ndo yatino-offer kana asingaidewo potsvakwa mumwe anokwanisa kuti ndoidawo asi after this isu kaona kuti ari kushandawo sei togona kumisa kumabig projects atinoita asiri aya atinoita give bag emazidzimba akati kuri emaprivate zvakudhipenda kuti inini wacho ni ropa redu rawirirana ini ndiri munhu anoda kuti hazvipachena asidikudaiwo zvava kuti gozi hatizodi kuti wadero wapedza kuvaka zvakanaka handiti wakuda kudai wozoto ndokukiya ndokuwadodai iexample saka ni ndizvozvo assistant andofunga maasende vanenge aripo
wanokubatsirana lazi munhu wochona yeye anogara panapa vanotomuziva nomunhuzisawo futi. Saka I think muri kuzviona guys, vanhu varipo vamwe madzimai ariko vari kusapota varadziwo vazvione kuti vari kusapotewa. Vase vende paTwitter naMai masi. Saka at least zvinhu kufara kuti tiri kuonera pamwe chete. Enda padhuze navo vatauri. Havana hembe. Vanga vachifamba mudziva vachingoti chingobatsira kuchikora vana kuchikora chingobatsira saka zvinhu zviri kutovaomera vabereki haakubetsera chivabatsira zvisingamboitiro pavari masawira edu atakagaranawani taurai makamira kapazvimogotizei munhu zveshe wanga achingofamba doti achingopemba vanhu havanoda kubatsirwa because chero chikafu chavanodya everyday vanopinda mulaini vachitsvaga chikafu zuva rega rega chavanodya vanopiwa nevanhu kubva kusouti mafuta upfu zvese vanopiwa nevanhu saka vanotoda rubatsiro rukuru. Dai magona kuvabatsira nesiwo tinotafara nechitiko ichi kuti maita kuti mubatsire baba naMai vari panapa. Havasikuenda kuchikora vana vari kuenda vamwe vanenge vakapinda mudhima upiko? aiwa uyu musikanzwa yake even muchati munhu arimo asi pamwe hambo zvoda kukonfemiwa zvimwe zvaamba headmaster padhuze uyu anoenda kuchikoro but musikanzwa yekusateerera vabereki nokuda kuhurema. Una ushunerewe tikusvetu sezvi saka mapindu alright iripo. Saka guys I think ndizvo zvese zvepanapa apa ini ndopa ndachuza yevo zveshamwari Azina mazuva keswera kwa. ekanje varipo muno munzvimbo 4 days. ita yevo chomi Kweta kumisa magisa kwa njia. ita mbolo zechomi chomi ito chomi chindaga o Ndeza kanakira munhu padhuze. mafara padhuze aparangobva muide hemba ne bedroom Andiambi yangu bofu. saka nasi muchaaputeta muri moudza muri nekuti pane vayazotiona